Solid Records. Well, you know somebody, Mr. Carlos. Check. My bandit, yeah. Follow me then. In the Rigutaya Spara. Nakasi, and Yakazagawama. Gunotinuzanda, Zamunawana. Tuchingo to Miramarizogawa. Ndakago trasta Mungu wangu kutichindiwagira imba yangu ndisokara nemuri yangu ndichikutumira mari yangu ngasi wakandiandareta kundigitira chipanditi ende wakandidisappointa kutata kutenga kana briki imimi seimu sina moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha uvanu vekumbaga muna moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha inga ndaikubatapo ndaikuchengeta zvitoripo ndaiprovhaida zvisipo asi seimu chidaiso ndaikutumira mari nezvanoda kupfeka kunyanya tumadress ndaita yese yanolava kuti uri kumba usazoita stress apa iko zvino ndakudzwa kuti wewe watone mumwe mufesi makutogara mesi hanzi watone nhumbu yemumwe mufesi imimi seimu sina moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha vanhu vekumbaga muna moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha kuno hatirare kuno hatizorore kuti upenyu ufambe tite ufumi kuZimbabwe shifti Maxen shifti Muscat shifti Maneru shifti the next day kuda kuti tibatanite masenze timaunganite nekuti tichazodzoka kumba ndoda kusvikira muyangu imba asi wewe wona zvawaita uroi uyu wawaita imimi seimu sina moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha vanhu vekumbaga muna moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha seimu sina moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha vanhu vekumbaga muna moyo seimu sina rundo ndoda kutanga ofiyo ndikatoka kumusha Prozia Mazaga, I want to skill you there and watch to my sin.